Tinoda kumukwazisai mose muzita raIshe Jesu Kristu. Nhasi izuva rePentekosta ratinorangarira kudururwa kwomweya mutsvene pakereke yaJesu Kristu. Regai titange nokupiwa munyengetero namai mufundisi pandasvika tigopfuurira mberi nesevhisi yedu. Tinamate. Mwari vedu wokudenga mangwanani ano muzita raJesu. Tinokutendai imi Mwari wesimba rose. Tinokutendai imi Mwari vanotichengeta zuva rimwe nerimwe. Tinoda kutendai Mwari wedu kunyangezve pasevhisi yanhasi yatinorangarira gadziriro yatakava nayo, mashoko atakanzwa vhiki rose Baba kana nePentekosti. Toda kunamata Mwari kuti mweya wenyu mutsvene uyo pakati pedu ugare paupenyu hwedu. Mwari gorarama sezvomunoda. Chivai nesu mutungamirire kunyange vachaparidza shoko vagotaura Mwari muchivapa zvokutaura muzita raJesu. Amen. Amen. Tichakumbira Sharon Mutanhaurwa ativerengere shoko raMwari kubva pabhuku yamabasa avapostori 2 ndima 1 kusvika pa13. Mabasa avapostori 2 verse 1 to 13. Zvino zuva rePentekosta rakati rasvika, vakanga vakaungana vose nomwoyo mumwe panzvimbo imwe. Pakarepo kutinhira sokwemhepo inovhuvhuta nesimba rakabva kudenga kukazadza imba yose mavakanga vagere. Vakaonawo ndimi dzichiparadzana dzinenge dzomoto ndokumhara pamusoro woumwe nomumwe wavo. Vose vakazadzwa nomweya mutsvene vakatanga kutaura nedzimwe ndimi pavakapiwa napo nomweya kureva. Zvino paJerusarema pakati pagere vaJudha, varume vakarurama vaibva kumarudzi ose pasi pedenga. Zvino kutinhira uku kwakati kwanzwikwa, vanhu vazhinji vakaungana vakakanganiswa nokuti mumwe nomumwe wakavanzwa vachitaura rurimi rwake. Vakakatyamara vose vakataura mumwe nomumwe vachiti, tarirai, ava vose vanotaura havazi vaGarirea here? Zvino tinogovanzwa seiko mumwe nomumwe norurimi rwedu rwatakaberekwa narwo? VaPashia navaMidhia neJudhia neKapadhokia nePonto neEzhia neFrigia nePamfiria neIjipita namativi enyika dzeRibhia dziri pedo neKurini nevaeni vaibva Roma navaJudha navaProseraiti navaKrete navaArabhia tinovanzwa vachitaura nendimi dzedu mabasa anoshamisa aMwari. Vakakatyamara vose vakakanganiswa ndokutaurirana vachiti, izvi zvinoti kudiniko? Asi vamwe vakaseka vachiti vaguta waini itsva. Tinotenda muverengi waita hako Sharon. Panguva ino tichada kubata nemusoro weshoko kana kuti nethimu inoti iyo muzadzwe nomweya mutsvene, be filled with the Holy Spirit. Pazuva rePentekosta tinoona vanhu vanga vakaungana paJerusarema. Zuva rePentekosta iri muchaona kuti izuva raizosvika kwambopera mazuva ana 50 kubva pamutambo wePassover kana kuti wePaseka. VaJudha vaiverenga mazuva 50. Zuva rechi50 ndo pavaiungana vachiita mutambo wezvitsva, mutambo wokukohwa, vachikudza Mwari, vachitenda Mwari negohwo ravanenge vawana gore irero. Saka zvino pagore iri tinoona kuti gohwo ravo rakava romweya mutsvene. Ndo pavakazogamuchira mweya mutsvene sezvakavimbiswa namambo Jesu pamabasa 1 pandima 4 paakanga arayira achiti iye mugare muJerusarema. Panototipo vakanga varayirwa kuti varege kubva Jerusarema asi vagarire chipikirwa chaBaba, achiti chiya chamakanzwa kwandiri, nokuti Johani zvirokwazvo akabhabhatidza nemvura, asi imi muchabhabhatidzwa nomweya mutsvene mazuva mazhinji asati apera.
Saka tinoona kuzadzikiswa kwevimbiso yaJesu. Vanhu vakaungana paJerusarema, vadzidzi navamwe vazhinji vakanga vari pamutambo. Asi chinhu chinotifadza ndechokuti vimbiso iyi inozadziswa sezvakavimbisa Jesu, kuti vose vakazadzwa noMweya Mutsvene vakatanga kutaura nedzimwe ndimi. Shoko randinoda kungotaura nderokuzadzwa noMweya Mutsvene, kuti kana tichitaura shoko rokuzadzwa muchaona kuti rinoreva chikamu chakakwana, rinoreva chikamu chakakwanira basa rinodiwa, chisina kutaira asi chakakwana chose. Munhu wose kana achienda kumashopu, kana achindotenga chaanotenga, hautarisiri kutenga chiri hafu. Hakuna ungaenda kushopa akandotenga koko iri pahafu oti zvakatokwana, asi tinoda kuti chive nechipimo chakakwanira. Saka apa Mweya Mutsvene wakauya akakwanira basa rekereke, vanhu vakazadzwa noMweya Mutsvene waMwari. Kwanzi pakaita ndimi dzinenge dzomoto dzakaonekwa dzichiburuka ndokumhara pamusoro pomumwe nomumwe wavo, ndokutanga kutaura nedzimwe ndimi, mabasa makuru aMwari sepavakapiwa napo noMweya kureva. Chinhu chanyanya kundibata pavadzidzi ava vakanga vakaungana paJerusarema, chokutanga ndechokuti vakateerera mashoko avakavimbiswa. Ndiwe mudzidzi nhasi, ndiwe mukristu weRCZ, vimbiso dzatakapiwa naMwari dziri mushoko rake, mabasa makuru atakatumwa naMwari, Great Commission yatakatumwa iyi inoti endai munyika yose muparidzire zvisikwa zvose ivhangeri. Unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa. Tiri kufamba here nendima iyi yatakapiwa namambo Jesu? Nokuti vadzidzi ava vakapiwa instruction vakaitora. Nhasi kana kune chinhu chinouraya kereke, kusatora instruction inobva mushoko raMwari, kusatora instruction yatinopiwa noMweya. Nokuti Mweya anotaura nesu nguva imwe neimwe. Jesu anoita dialogue nesu zuva rimwe nerimwe. Ane zvaanoda kuti tiite pakubata basa rake. Tinozviteerera here? Vadzidzi paJerusarema vakateerera. Havana kubva paJerusarema, vakanga vari kunyengetera, vari kuapa room, vachimirira chipikirwa choMweya Mutsvene. Saka hama dzangu, ndinoti zvakanaka zvatinotarisira sekereke, zvatinotarisira sama-individuals, kana tichiteerera Mwari vanozvizadzisa. Tarirai unesu nguva dzose, nguva ino yeCovid-19, nguva ino zvinhu zvakaoma. Kana tichiramba tiri panzvimbo, tichiteerera, tichifamba tiri mushoko raMwari, tiripo pakukundiswa. Chimwe chinhu chandisimbisa pano, ndaona kuti vadzidzi ava pakuteerera kwavo kwanga kuri collective, vanga vakaungana vari panzvimbo imwe chete, havana kuwanikwa vakaita mumwe. Nhasi chinhu chinotsvakwa mukereke, chinhu chinotsvakwa mudzimuri iunity. Kana kereke isina kubatana, vanhu vachiita mazvake, hapana chinobuda. Kuna mamwe matare anotanga na10 dzamangwanani achipera na8 dzamanheru, asi pasina chabuda. Ukatarisa agenda, hapana kana chinotaura nezveevangelism. Dzinongovawo dzimwe nhau dzokuti pane wakazviwanisa shamumwe dzimingani, pane waita makuhwa, pane waita chino, waita guhu rakaipa, pasina zvinobata ukuru hwekereke yaMwari, zvinobata kufambira mberi kwebasa raMwari nokuparidzwa kwevhangeri. Saka nhasi ndinoti Pentecosta yanhasi iri kuchallenja matare kuti focus yedu nevision, are we a missional and a communal church witnessing the kingdom in Christ? Tiri kerekevo here inopupura hunaku hwaMwari nesimba raMwari kukudzimuri, mucommunity, kunyika yose, zvikuru panguva ino yeCovid-19? Tiri kupupurei? Tiri kuiteivo seRCZ? Tinonzwi kwavo here pane mamwe maplatforms tichibatsira patinofanira kubatsira? Vadzidzi ava vanga vakabatana. Panodiwa kubatana kuti basa rifambe. Hari kana kuti poto haividzwi nehuni imwe chete. Zvinhu zvese zvinoda unity. Kana chiunga chisina kubatana, tichironga vanhu zvakasiyana, hapana chinoenda. Pamhuri chaipo,
Kana musina kubatana baba namai hakuna chinoendeka. Kuna vamwe murume nomukadzi wokuti umwe nomwe unoziva zvepayslip yake ndokunge iripo. Hakuna unoziva chinotambira umwe. Vamwe baba vachitoreva nhema kuti hatisati tatambira ivo mari vakatotambira vakapedza. Kuna vamwe vanototi mumba mavo umwe nomwe une kona yake nezvinhu zvake. Baba vakatenga plasma TV vanototi bata TV yangu zvakanaka. Neremote ndio vanogara vakabata remote vachiona soka kana zvimwe zvavanoda. Vamwewo maiwo vane kona yavo vanotenga firiji yavo vatsvaka mari yavo zviri pachivande. Firiji yangu munouraya madhozi. Firiji yangu baba vane plasma, mai vane firiji, vana vane zvavo, umwe nomwe unongotenga zvakaachisa mukona. Saka zvino vanhu tinoona kusabatana imwe nguva kunoita kuti vanhu vasaenda mberi zvakanaka pamhuri, kunoita kuti kereke isaenda mberi zvakanaka. Mweya Mutsvene unoshanda, unobata, unoonekwa vanhu pavakabatana. Chinhu chatinofanira kunzwisisa hama dzangu, kana tichiti Mweya Mutsvene haingori mhepo inongova mhepo zvayo, tinotoreva Mwari. The Holy Spirit is God himself. Tinotoona Mwari pautatu hwake, Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene. Saka iye Mwari pachake mubatanidzwa. He is a Trinitarian God. Saka nesuvo tinofanira kutora chimiro chaMwari choutatu hwake tuvavo vanhu vakabatana, nokuti iye Mwari mubatanidzwa wake wakarongeka. Panzi pakava nokuvhuvhuta. Kuvhuvhuta uku inongova saini yokuti Holy Spirit yasvika. Chiratidzo chokuti vanhu vaone kuti chiya chakanga chavimbiswa chava kuzadzikiswa. Saka apa pakanzwikwa mhepo kuti vanhu vasava nedhauti kuti asi kuti Mweya Mutsvene wakazouya here kana kuti watouya. Kutinhira nemhepo zvinongoratidza presence yaMwari nesimba rake zvose. Pozoitazve ndimi dzinenge dzomoto. Saini yomoto is purification. Moto unonatsa, moto unogadzirisa, uchipisa marara ezvivi. Wakaonekwa paPentekosta. Kurevawo kuti kana tiri vadzidzi vakagarira Mweya Mutsvene, tiri vadzidzi vanofanira kuzadzwa noMweya Mutsvene, tinofanirawo kuva negadziriro pamwoyo yedu. Tinofanirawo kuva noutsvene. Life style yedu ngairatidze kuti tiri vadzidzi. Vakanga vakagara paJerusarema ava vaitozikamwa kuti vadzidzi nokuda kwelife style nezvavaita, nokunyengetera, nokuva pamwe chete, nokuteerera instruction yavakapiwa naMambo Jesu. Ko isuwo pese pandinofamba, pese pandinobatira Mwari, pese pandingataura kana kuparidza, life style yangu inopupura zvipi? Vanhu vanondizivira zvipi? Handizikamwe here napamuromo ndiri muKristu, handizikamwe here namakuhwa ndiri muKristu, handizikamwe here noupombwe ndiri muKristu, handizikamwe here nousimbe, asi ndiri muKristu. Kunyonganisa vanhu ndiri muKristu. Munoziva here hama dzangu kuti kuna vamwe vanhu vokutoti vese vanopinda RCZ, mukoma nomunin'ina, asi havamhorosani. Havamhorosani. Ndisekuru nomuzukuru havataudzani. Zviitiko zvedzimhuri zvinoitika vasingakokani, kuri kuvengana ikoko. Life style yavadzidzi ndeyo rudo nokubatana, ndo zvinotuma kana ndo zvatinotumwa noMweya Mutsvene waMwari. Zvanzi Mweya Mutsvene uyu wakati wauya, vanhu vakazadzwa vakatanga kutaura dzimwe ndimi. Hama dzangu, kereke yaRCZ takazadzwa noMweya Mutsvene waMwari. Wakaburuka ndiwo wakavamba kereke muno muZimbabwe 1891. Kereke ichivambwa yaitova Holy Spirit in action. Ndokuona kereke ichifambira mberi, ichifambiswa noMweya Mutsvene waMwari, shoko richiparidzwa. Saka kana Mweya Mutsvene wazara wauya nokukwana kwawo nechikamu chakakwanira, zvinoreva kuti basa rinoendeka. Nyaya yekungoti vanhu vakazadzwa noMweya Mutsvene inoreva kuti Mweya Mutsvene wakakwanira basa raMwari, nokuti ndiMwari. Haana paanokundikana. Apa zvanzi vanhu vakanga vabva kwakasiyana siyana ava vakanzwiko vachitaura ndimi dzevanhu vakasiyana siyana vaivapo, asi ivo vakanga vasiri
vatauri vendimi idzi pakuzvarwa kwavo, asi nokuda kwomweya mutsvene vakagona kutaura ndimi dzavasina kumbotaura. Hama dzangu, mweya mutsvene unotituma kutaura, unotituma kugona zvatisina kumbogona isu paunyama. Zvomweya hazvisi zvounyama izvi, asi ndezvomweya, ndezvesimba raMwari, ndezveukuru hwaMwari, zvinofanira kuonekwa mukutaura nomukuita nomukurarama kwedu. Zvovandudza upenyu hwavamwe, zvovandudza kereke yaMwari yokura, mweya mutsvene uchibata pakati pedu. Kudururwa kwomweya mutsvene paJerusarema kwakareva birthday rekereke, kwakareva kuvamba kwebasa raMwari rokuti kereke ichienda kumarudzi ose. This was a new covenant being fulfilled. Nokuti pachitenderano chekare chomurayiro tinongoona kuti vakanga vakasarudzwa vaiva vaIsraeri, vakapiwa murayiro negumi paSinai. Asi zvino pachipikirwa chatinoona ichi chozadzikiswa, kana kuti new covenant iyi yava kuzadzikiswa, mweya mutsvene wava kuuya kuti uchienda kumarudzi ose, marudzi ose achigamuchira vhangeri. Hakuchina muJudha kana muGiriki, hakuchina murume kana mudzimai, hakuchina mwana kana kuti kudii, tese tangokwanira pavhangeri raMwari. Saka hapana rusarura runofanira kuvapo kana mapurogiramu okuparidza. Varume vanofanira kuparidza mukereke, vanofanira kuparidza vhangeri. Vakadzi ndizvozvo ngavaparidzewo vhangeri. Vasikana navakomana neSunday school, vhangeri ngariparidzwe kusvika kumugumo wenyika. Ndo zvinoreva Pentecost, kuti Mwari wava kuita komisheni, basa rokuvakwa nokukura kwekereke zvichiitwa kumunhu wese, achishandisa isu vadzidzi vake kuti tive varanda vakatendeka vanopfuura vachiparidza vhangeri kusvika kumugumo wenyika, vachiparidza vhangeri kwose kwose, asi vachitungamirirwa nomweya mutsvene waMwari. Kana titarisa shoko rataverenga, zvanzi vakataura mashoko makuru, vakataura mabasa makuru aMwari sepavakapiwa napo nomweya kureva. Basa raMwari harisi rokungoita madiro, harisi rokutaura sezvawangofunga. Ndakaona vamwe kazhinji kana vachiparidza zviya, asvika panzvimbo unotoita zvokuudzirwa kunzi mufundisi kana kuti muparidzi, panapa pane mhomwe nezvidhakwa, muparidze nhasi pamusoro pedoro, muparidze nhasi pamusoro poupombwe, muparidze nhasi pamusoro pamakuhwa. Mweya mutsvene hauiti zvokuudzirwa. Mweya mutsvene unongozarurira muparidzi, ongoparidza zvinobata vanhu, oparidza zvinotendeusa, oparidza zvinovandudza vanhu vachingonzwa shoko raMwari. Hazvisi zvechisimba izvi, hazviitwi nehondo, asi nomweya waMwari. Munoziva here kuti kana shoko rikaparidzwa chaizvo, imwe nguva unofunga kuti kune wakurevera kumuparidzi, kune wandoita makuhwa namufundisi, izvo kana mweya ndiye uri kungoreva. Saka ndiri kutokuparidzira nhasi kuti kana pane pawakamboparidzirwa ukatsamwa uchifunga kuti kune wakurevera nerwokuseri, kwete. Ndo basa romweya mutsvene rokupupura zvakavanzika zvaMwari, rokutaura dzimwe ndimi, rokutaura zvimwe zvausina kumbonzwa, zvausina kufungira kuti unganzwa, rokuzivisa zvimwe zvausina kufunga kuti kune unozviziva. Hama dzangu, mweya mutsvene hauna secret, hauna chausingazivi. Chero chandakaita nechawakaita pasi pemvura pakavanda zvakadini, mweya mutsvene unoziva, unovheneka pese pese, uchibudisa vanhu kuti vauye kuchiedza, uchibudisa vanhu kuti vauye pakubatira Mwari, uchibudisa vanhu kuti vauye paJerusarema. Zvino kana vanhu vauya paJerusarema, mweya mutsvene wopa basa hawo. Hama dzangu, mukereke mauri umu ndiyo nzvimbo yeGreat Commission iyi, ndiyo nzvimbo yatinopiwa basa iyi. Kana tichitarisa pamabasa 1:8 tinotoona pano tsananguro inoti iyo, asi muchapiwa simba kana mweya mutsvene auya pamusoro penyu, ipapo muchava zvapupu zvangu muJerusarema nomujudhiya rose nomuSamaria kusvikira kumugumo wenyika. Hama dzangu, takapiwa simba romweya mutsvene. Simba iri
rinoita kuti tiparidze tisingatyi. Simba iri rinoita kuti tiparidze tichiwana zvibereko, tichiona zvibereko zvomweya zvichibata mukereke yaKristu. Kereke ichiexpanda ichienda ichisvika kunana UK, kunana Australia, kunana South Africa, Binga, Siakovhu, Chikombedzi, Kwamutoko. Vhangeri richifamba kuenda kure nokuda kwokubata kwomweya mutsvene waMwari. Tisingangotariri zvokungofamba chete vanhu vachienda ikoko, asivo vhangeri richibata nomudzimuri dzedu. Vana mai, munoziva here kuti murume iyeye asingadi Mwari, anongotenda henyu mai mwana mundotinamatirirawo, panongoda kubata kwomweya mutsvene kuti baba vatendeuke. Kuna vamwe vabereki vari kuchema navana, vanoti ivo vachienda kuchechi mwana achibuda achienda kubhawa, vanoti vachienda kuchechi mwana anosara achisvuta madrugs, achitosvuta mbanje murumu yake. Hazvidi kuchema kuya kwokuzvirovera pasi, hazvidi kuita shungu dzeBP, zvinoda kungoita shungu dzokutaura nomweya mutsvene waMwari. Tati Holy Spirit is fire. Mweya mutsvene waMwari unopisa zvivi, mweya mutsvene waMwari unotendeusa, mweya mutsvene waMwari unovandudza. Hama yako yawakachema pamusoro payo kwamakore isingatendeuki iyoyo, mweya mutsvene une simba rokutendeusa. Iwe haugoni kutendeusa. Kana mufundisi pandasvika havagoni kungotendeusa nevoisi ravo, asi mweya mutsvene waMwari unotituma uyu ndiyo une authority. Nevoisi rangu iri rava neauthority nokuda kwomweya mutsvene wandituma. Saka wakateerera iko zvino usina kutendeuka unotendeuka. Wakateerera iko zvino une stress inopera, nokuti shoko iri rine authority. Nderamambo Jesu, nderomweya iri harisi rangu. Ini ndiri mutumwa, ndiri munyai washe wangotumwa kupupura zvokwadi. Saka ndinoti rugare ngaruuye kudzimuri, ndo zvinoreva mweya mutsvene. Nokuti paJerusarema mweya mutsvene auya, pakava neshanduko, pakatanga kutaurwa mabasa makuru aMwari. Pamuri penyuwo pari kutaurwa here mabasa makuru aMwari, hama dzangu? Chivo chamuri kuronga, chero vanhu tisingaungani nokuda kwesocial distancing, chii chamuri kurongawo patemberi yaMwari? Kana pachechi pachivakwa, makakontribhutewo semhuri kuti kereke ivakwe. Pachiunga penyu ipapo, kokuri kuitwa evangelism, chii chamakokontribhuta chinofanira kuenda ikoko? Nokuti kunofanira kuitwa evangelism kwoitwawo follow up. Panofanira kuunganidzwa zvipo zvichatungamirira, zvichabatsira vaya vachaenda kufollow up, vachitevera vaya vakatendeuka. Imi semhuri muri kuiteiwo, mune chipo here chamakambobvisa muchiti chakanangana neevangelism? Kana musina kuchiita, I challenge you today kuti unganidzai chipo chamunoti ndecheevangelism. Mochituma choita basa rokuti chiende kuya kunoparidzwa. Motumirawo mabhaibheri chaiwo kana mahymnbook. Chii chawakamboita kutsigira vhangeri kuparidzwa kwaro? Nokuti ndiyo Great Commission kai yava kutumwa nomweya mutsvene pazuva rePentecosta. Saka Pentecosta inongoreva kufambira mberi kwekereke yaMwari. It's now a church on the move. Yava kereke iri kufamba iyi, vanhu vanga vakambomirira, asi zvino vochifanira kuenda mberi, vachiparidza shoko raMwari, vachiparidza musimba romweya mutsvene. Tingavona here kubata kwomweya mutsvene pamhuri yenyu? Imi mai munoparidzira vamwe nababa, vana venyu vakambovaparidzira here? Makamboparidzawo here kunaka kwaMwari nesimba raMwari? Tina vabereki vasingagoni kupa matestimonies. Kana akatenga mota unoita senjere kuti vana ndakaunganidza mari, ndakashanda, I invested a lot for me to buy this house, to buy this car. Havavoni nyasha dzaMwari kuti vati glory only be to God for what I have. Nokuti ndiye wakandipa zvandiri izvi, ndiye wakaita kuti tive mhuri zvatiri. Paridzai kutanga pamhuri yenyu, vana venyu chaivo, vazukuru venyu vamunogara navo, navamwe vamunotaurirana navo, ngavatange kuona simba raMwari, simba romweya mutsvene paupenyu hwenyu nezvamunazvo. Propati yako ingashandiswawo here? Kana une motikari, kubata basa raMwari, kundotakura muparidzi wezuva irero.
Ungagona here kutenga mabundles nguva ino kungotumira kunoparidzwa kwacho kuti ini mabundles angu ayo itai kuti data rivepo rokuti chero mharidzo ikaenda for an hour zvingofamba zvakadaro. Chivo chauri kuita. Mweya mutsvene uyu is the Holy Spirit in action. Unongoreva the church iri in action. The church inoita social outreach, inoita spiritual outreach. Kereke inobata vanhu panzvimbo dzose. Holistically, the church reaching out to God's people, a missional and a communal church. Ndo zvinoreva kubata kumweya mutsvene pachiunga penyu, mumatare edu. Tine programu here sezviunga yokuparidza. Tine programu here semarangano huru yokuparidza, tichienda kumwe tichibatsira. Ndo zvinoreva Pentecost. Mweya mutsvene wadururwa uyu, asi hauna kudururwa show off, wadururwa kubata basa raMwari. Haisi nyaya yekuti ina hama dzangu ndakazadzwa nomweya mutsvene, ini ndinotaura ndimi dzisingabviri, ini ndinoporesa zvisingabviri. Handiyo nyaya iri apo. Nyaya iri pano ndiyo kuparidzwa kwevhangeri richisvika kumarudzi ose nomutauro unonzwisisika kuvanhu. So it's the gospel in context, but we are the gospel carriers. Isu vadzidzi vaKristu tinofanira kutakura vhangeri iri. Challenge yangu ndichipedzisa, ava vakazadzwa nomweya mutsvene ava, iwe wakazadzwa nei nhasi? Wazadzwa here nomweya mutsvene waMwari? Ini ndinoona kana chinhu chakakwana chakazara, zvinoreva kuti chakakwanira basa. Saka isuwo ngative vanhu vakazadzwa nomweya mutsvene, kwete kungova vanhu vanoita sevakaneta, kutoita vaKristu vakaneta vanoda kumutswa, vanotoda kutevererwa, vachinyengetedzwa pabasa raMwari. Basa iri nderababa vedu tose iri. Hakuna unofanira kuita zvekutonyengetedzwa nokuti ndi basa rababa vedu iri. Tinofanira kutovolontiya kutonzi vanhu vawandisa iko zvino ngatimbokamurana vanondoparidza, kwete kuti vaparidzi votoshayikwa. Hama dzangu zvanzi muzadzwe nomweya mutsvene waMwari. Mweya mutsvene ndoda kumupa example yePetro. Motikari inogona kuva yebrand new car, asi kana isina fuel haina kwainoenda. Nesuwo togona kuva vaKristu vane matitle, vanoratidzika zvakanaka physically, vanotaura manzwi anonakidza even spiritually, asi kana tisina kuzadzwa nomweya mutsvene waMwari hatina kwatinoenda. Ngatizadzwe nomweya mutsvene waMwari, kuvandudzika kuonekwe kutanga pamhuri, kozopfuuravo tichienda kukereke kusvika kumugumo wenyika. Mweya mutsvene uyu mabasa awo, unaku hwawo, unity yaunounza, mweya wokunyengetera unouya nokuda kwomweya mutsvene, ngazvitange mumba menyu imomo. Imi baba namai imi makatarisa iko zvino muchiona mharidzo iyi, munogona here kumbonyengetera muri vaviri? Munogona here kunyengetera nemhuri yenyu? Kuna vamwe vanhu vanongomirira kunyengetera papublic, asi mweya mutsvene watidzidzisa kuti kunyengetera ive lifestyle. Kuparidza shoko raMwari ngaive character yedu, ngave mararamiro edu. Mwari vatibatsire panguva yamangwanana ano. Amen. Regai tinamate. Baba vokudenga muzita raJesu, tinokutendai nokuda kwePentecosta yakauya pakaita harvest yemweya mutsvene wenyu Mwari. Vanhu vakahavesta upenyu husingaperi nokuti vakagamuchira mweya mutsvene, vanga vakagadzirira vakagamuchira. Nesuwo Baba, gadzirai mwoyo yedu, zvikuru kuti shoko ratakagamuchira iri, mweya mutsvene watakagamuchira uyu, uwane simba rokubata. Baba, tinototenda neempowerment yamakaita kukereke yenyu, nokuti the presence of the Holy Spirit is your presence. It's empowerment to the church. Tatenda nokuda kwekereke tsvene, nyasha dzacho Jesu Kristu, norudo rwaMwari Baba nokuwadzana kwomweya mutsvene zvive nesu tose kubva zvino kusvika nokusingaperi. Amen.